Dunhu reMaodzanyemba rakakanganiswa zvakanyanya nekusanaya kwemvura nekuda kwekushanduka kwemamiriro ekunze yatinoti climate change. Isu takagamuchira kushandiswa kwekukohwa mvura tichishandisa macontours anonzi mapiripiti madeep one anokohwa mvura inonaya. Kufukidzira pasi ndeimwe nzira yekukohwa mvura kubudikidza nemulching. Inogona kuvandudza zvirimwa uye goho sezvo pasi pakafukidzirwa nemulch pachichengetedza hunyoro kwenguva yakareba hunova hunyoro hunokwana kuriritira mbeu dzako mumunda. Saka kukohwa mvura kubudikidza nemulch uye nekusanganisa mbesa dzinokavha ground, dzinokavha pasi, dzinoita kuti zuva risapinde pasi zvinotibatsirawo kukohwa mvura uye nekuva nemhando yezvibereko zvakawanda muvhu.